muri Zimbabwe zvakaoma. Pane chiitiko chaitika chemurume watinaye, murume uyu ane nyuchi akagadzirwa nevanogadzirawo. Saka kutaura kuno patiri panapa tine munhu akaita basa iri. Saka tichakubatsirai muri Zimbabwe kuti muzive zvizere pamusoro pemunhu akaita basa iri. Zvinhu zvinotoitika zvinoshamisa, zvichitotyisa muri Zimbabwe. Makadiko nai maiguru mushe tinofara. Tingade kunzwisawo shomanana chiitiko ichi chaitika pane murume uyu kuti zvakafamba sei kusvika zvazosvika pakuita chiitiko chakadai ichi. Muri Zimbabwe zvakaoma. Muchiona murume uyu anoita basa rekuimpota mota. Saka takataurirana naye tikawirirana kuti pa4 months tichabhadhara mari yekuti atigire mota kuno kuZimbabwe, then tozomupedzira mari yake yeduty mota yapa ground. Saka after 4 months idzodzo pakaita 2 months asingabatike, tobva tazotsvagawo shamwari yedu akatiudza kuti kuna chiremba Samson vanogadzira. Saka ndo patakaenda kuna chiremba vakatiudza zvinhu zvakawanda kuti muda kuitirwa zvipi, zvekuzvimbisa dumbu, zvenyuchi kana zvekutumira bere. Takangoti tinoda zvenyuchi. Muchiona tikutoshamisika, taisaziva kuti zvinhu zvinotoitikawo. Tashamisika. Zvakaoma muri Zimbabwe. Aiwa, tokutendai amai. Chiitiko chikutoitika ichi right now muri Zimbabwe. Tiri pachiitiko murume wamuri kunzwa uyu ari kunzi anoita zvekupinza michovha kana kuti ngorovhani achizobhadharwa. Akaita chinhu chaakaita aifanira kuunza muchovha wevanhu ndokubva aregedza kusvika pazoitika chiitiko. Saka zvakaoma muri Zimbabwe. Muchiona tiri pano padare rachiremba Samson pari kunzi pakaitwa nawi. Saka muchaudzwa zvizere muchinge mudare. Hey, zvakaoma muri Zimbabwe. Chiitiko ichi chikutoitika. Pasi shepo mzukuru. Pasi mzukuru. Muri Zimbabwe chiitiko ichi chiri kuitika padare pachiremba Samson, apo pane vaviri vakadzi vamuri kuona vakagara pa vane nhau yemuchovha kana kuti ngorovhani yavakavharwa nemurume ari apa vamuri kuona atori mudaredzi yenyuchi muri Zimbabwe. Zviri kutoitika. Tingakukwanisei zvakaoma muri Zimbabwe. Chiitiko chiri kutoitika chamuri kuona munhu ane nyuchi muviri wese, munhu akavhara vanhu muchovha kana kuti ngorovhani. Ana amai, tingakumhorese here kana kuti mumhoresa dare? Tamunguva yedare. Unoziva makadii? Ndikuona ndima dzoka wapwere nepwere. Ndakakutsanangurira pwere ndikati pwere isingazoti chaibata. Ndizvo nai. Chabwino ndanzwa kuti mari dzachiderengere mangwanani ndicho basa rabatwa nemhondoro. Tinoziva kuti vapwere vane naonetsana nguru mukati menzira yana Thomas vanotenda vaona basa. Saka zvamuri kuona zvapwere uyu muchiuya naye aripa here. Mamuti chiko matara akadadoripa. Ndizo zompwere anofana kuripwa nyati dzinotsika dzinokwana kuita idzo shanu oripa zvaakatora zvose kuti asunungurwe mwere. Zviri kunzika riri munzevereni. Murandarume wakakauya pakati pemusha uno pakutanga vayaenda kubasa, saka vatuma isu. Chabwino vanotenda. Chabwino maoko. Muri Zimbabwe chiitiko ichi chamuri kuona
pano padare raChiremba Samson, padare pari kuitwa zvinhu zvinoshamisa, pari kutumirwa zvakasiyana-siyana zvinoshamisa kune avo vari kuba nevari kubata mabasa akaipa nevari kusangana nematambudziko akasiyana-siyana. Saka tichange tichizvinzwira uyu ndiye munhu akaba kana kuti munhu ari kunzi mbavha nevapenyu vari pano. Saka tingade kuvhunzawo here kuti ndiye here ana amai kumhuri yeZimbabwe ichizvinzwira, ndiye here chaiye munhu uyu akakubira iwe? Ndiye here chaiye. Zvakaoma mhuri yeZimbabwe chiitiko ichi. Kutaura kuno tiri kudare maChiremba Samson umo mavari kubatsirwa.